Ndofunga ndakabatwa nemwoyo wekuti ka amai vangu zviri nani kuti ndivatangire. Zviri nani kuti ndiuraye, kana iri ngozi yacho ngaiuye. Asi ndakabatwa nemwoyo wetsitsi futi kuti amai vangu ndovakanditakurira 9 months, asi waiwo vasingade vasingandinzwirewo tsitsi. Ndakaona kuti vana vangu ava vakomana vapera. Saka ndakati ah, better ndipate kuna zukuru. Ndakatanga kudya Susan. Patakazofamba nemhuri tikaenda kwasekuru, ndobva vanditi waisirwa duri ipapo, ndoraisara rakarara uchiitwa nemunhu. Zvakawanda zvaitika panapa. Taiti rimwe musi ndabaya wangu mwana inini, rimwewo musi uyoyo abiyanguwo vanenge vabayawo wawo mwana, tichidya nyama yacho. Saka maita pagore pagore here, pamwedzi pamwedzi? Maita nguva yakareba sei kuti munge muchidya mwana wekumwe kumba? Ah, imwe taiita mfusho ka. Amai, taichengeta musataura Aiwa. mazvinzwa. Mama, musataura. Ah. Kuita here mama? Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka, kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete. Right, mhuri yeZimbabwe, makadiko kumatimana enyika kwese kwese kwamuri? Zita ndinonzi DJ T1. Nhasi ndarasikira kunzvimbo yekuGuruve kunonzi kwaMudhindo. Ndokwandiri nhasi. Ndasvika pane mumwe musha pandanzwa kuti wari kuita gakava, wari kusundana sundana, pane kusamira zvakanaka kwepamusha ipapa. Saka so ndadarika nepo ndichida kuti ndinzwisise kuti chii chaita kuti mhuri iite gakava. Pane chanetsa here? Chii chiri kunetsa? Tiri pano paTichkach MTV patinokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Saka so regai ndiite hurukuro navo semhuri, ndinzwe kuti chingava chiri chii chiri kunetsa. Vanhu vaMwari, makadii? Tiripo hedu. So mama, pandasvika panapa ndaona sekunge imimi mune ushungu hwakanyanya, kana kuti mune mashoko ekutaura zvakanyanya pamusoro penyaya iri kuitika mumusha menyu. Munganditsanangudzirawo muchidimbu kuti chii chiri kuitika mumusha menyu, kana kuti kumashure uko chii chakaitika, matambudziko amuri kusangana nawo? Ichokwadi ichocho. Ndinofunga inini nemurume wangu tainetsana zvekunetsana zviye mumusha medu. Chikonzero chekuti inini ndakatanga kuita nhumbu yemwana wangu wekutanga, yakandishungurudza nhumbu iyoyo. Ndaingogara ndichingorwara, ndichingorwara. Ndaingonzi ndikaenda mumaprofita, ndaiudzwa kuti, "Ah, amai venyu." Ndiende mumaprofita, "Amai venyu." Ndikati, "Mama wangu chokwadi vangatosvika pakundisvika pakundidaro? Hazviite." Ndofunga nemurume wangu, ndaifamba nemurume wangu pamwe chete, achinzwa nhau ipi? Nhau iyoyo. Murume wangu achinditambudza, achinditi, "Enda unotaurirana namai vako. Kana uchida nezvangu, enda unotaurirana namai vako." Inini ndinofunga ndakazvipira chokwadi. Ndikati kana inge iri ngozi, ngaiuye pandiri ichibva kuna amai, ndavananga uroi. Kana vaine chokwadi chavo chekuti ivo havana chavakabata, vachabvuma kuenda kwandichaenda inini. Ndofunga ndakaenda kuna mama, ndikavati, "Mama, chikonzero chinokupai kuti mimi musingandiitiro hanya kwekurwara kwandiri kuita chii?" Amai vangu vakanditi vaindikungondijinyura jinyura, vachindipindura rafu. "Mama, sei mimi musingade kuendefamba neni kurwara kwandiri kuita? Honai musha wangu nhasi uno wakuparara." Amai vangu vaindijinyura kusvika inini ndazoti zvemaprofita no, regai ndichienda kuna sekuru. Ndofunga ndakaenda kuna sekuru. Kwandakaenda, sekuru vakandiudza chokwadi kuti amai venyu ndo vari kukutambudzai kuti musha wenyu usvike pakuparara. Ndofunga ndakasvika 9 months, mwana wangu wandakabereka, ndakamubereka mune zvakanaka, ndichigara naye mwana iyeyo. Ndofunga mwana iye akatanga kurwara semarwariro anga achiita. Murume akasvika pakuti ndisarenda, kuti, "Shamwari, kana uchida zvemba neni, make sure enda unogadzirisa zvinhu zviri mumusha menyu." "Mama, handei." Amai vangu vairamba Kufamba. zvekufamba neni. Amai vangu vairamba, vaipika pasi nekudenga kuti chokwadi mwana wangu ngandinange uroyi. Amai vangu vachiramba. Ndikati, "Amai, mashinga here kuti musha wangu uparare?" Zvikanzi, "Ngauparare." Asi amai vangu vaingoita zvinhu zvekundijinya, vachinyatsooneka kuti amai vangu chokwadi ndo vari kuzviita zvavari kundiita. Ndofunga ndakagara, murume wangu akaita mwoyo murefu wokuti inini, zvokuti inini haana kuita mwoyo kuzoti enda kumusha kwenyu. Mwana wangu akasvika pakuparara. Akashaika. Akashaika mwana wangu. Ndikagara nemurume wangu, hama dzemurume wangu dzanga dzakutondisasamura futi dzisingachandida nekuda kwamai vangu. Ndofunga ndakabatwa nemoyo wekuti ka amai vangu zviri nani kuti ndivatangire. Zviri nani kuti ndiuraye, kana iri ngozi yacho ngaiuye. Asi ndakabatwa nemoyo wetsitsi futi kuti amai vangu ndovakanditakurira 9 months, asi waiwo vasingade vasingandinzwirewo tsitsi. Ndakagara nemurume wangu kusvika ndaita mimba yechipiri ndine murume, ndine murume wangu iyeye. Asi kugara kwacho ndikoko futi kwongogara ndichingorwara kusvika mwana wangu futi aita se ashaika futi. Kusvika izvezvi handina kana mwana. Alright. Ndakangogara. Ko pamakazofamba, ndambonzwa muchitaura kuti makazofamba makaunganidzana semhuri. Pamakafamba muchizosvika kwamakasvika zvakanzi kudii? Ndakaudzwa kunzi mai venyu ndo vari kuita zvese izvozvo. Alright. Iwe wakabvuma here mama? Mama vangu vaingoramba, vairamba mai vangu. Okay. Ko pandambosvika muchitaura, mataura kuti makarasikirwa nemukomana, hanzvadzi yenyu, nemunin'ina futi musikana kumashure. Yemeni iyoyo. Takanofamba futi tikaenda kuna sekuru. Taingobata mama chete, mama chete ndovatanga tichitongobata kuti amai venyu ndovane mabasa api, vane mabasa iwayo. Saka taiti tikaenda kuna amai, mama vaitongoramba. Ndikati, amai, mukuudzwa imimi kuti mune chinhu chamuinacho mumba menyu imimi chiri kutipa kuti isusu tiite munyama kudya vana vedu mama, mukuzviitirei? Asi mama wangu inini vairamba. Alright. Regai ndimbonzwawo kuna mama awa. Right, mama, zvakamira sei mafamba imimi makaunzwa kuti kudii nasekuru kwamakaenda? Ah, isusu takangonzi amai wedu avo vane chinhu chaanacho chiri mumba chaakaisa, asi iwo ezvinozviso akurambira chinhu chipi ichocho, akunzi hapasisina. Wari kuti chakaendepi? Hatisi kuziva iwo kana kuti akutochirambira iwawa mama wedu ava. Alright. Asi imimi masvika ikoko iwo wakabvuma here mama kuti zvechokwadi ndini ndaiita zvinhu zvese izvi kuti wana wafe nechinhu chawamuri kutaura ichocho, wakachibvuma here kuti wenge wainacho? Hungu, wakadaira kuti inini ndakachibata chinhu ichi, asi pandakachiisa handichachiziva kuti chiri pai. Handisi kuchiona. Saka isusu tiri kutoti isusu pamhuri isusu hatapera, hatisisina kana ukama wekuti vamwe vanhu, vamwe vanhu vakungotisekawo, so kungoti hona yakupedzwa naamai wavo. Alright, regai ndimbonzwe kuna mama wacho ndisati ndaenda kuna baba, tichinzwa kuti ichokwadi here zviri kunetsa mumhuri zviri kuitika. Mama, ndimbotaurewo nemi, wana vari kuchema nemi, wari kuti hanzi pawakafamba makaenda kunonzi kwasekuru ani? Pasi patsemuka. Kwasekuru pasi patsemuka. Alright. Mama, maenda kwasekuru pasi patsemuka, zviri kunzi makabatwa uroyi. Makabvuma here mama kuti ndo zvamaiita? Ndakabvuma. Ndakadya vana vangu vatatu. Ndakaona kuti vana vangu ava vakomana vapera. Saka ndakati ah, better ndipate kuna azukuru. Ndakatanga kudya Susan. Saka ndaifamba namwana wangu uyu, ndiye ndaifamba naye ndichiti ndiye shamwari yangu iyoyo. Taiita jangano nabi yedu. Maita jangano, jangano mairiita sei? Taiti rimwe musi ndabaya wangu mwana inini, rimwewo musi uyoyo abi yangu vanenge vabayawo wawo mwana, tichidya nyama yacho. Saka maita pagore pagore here, pamwedzi pamwedzi, maiita nguva yakareba sei kuti munge muchidya mwana wekumwe kumba? Ah, imwe taiita mfusho ka. Amai, Taichengeta musataurisa Aiwa. mazvinzwa. Aiwa. Mama, musataurisa. Ah. Kuita here mama? Ah, Mapedza vana wedu kai. Mama, musadaro. Ayo, kana wachinge wabvuma ka, kana wachinge wabvuma. Mumvura. Mati mama? Firiji yedu iri mumvura, ndimo taichengeta imwe nyama kuti kana taita domba pale taienda kunodya. Saka menge muri wangani? Mungaziwe here nhamba yekuti menge muri wangani? Ah, tinenge takawanda, handimboziva namba yacho, tanga takawanda. Alright. Saka uyu musikana uyu maiita sei naye uyu? Maimushandisa papi? Ndaimushandisa nakuti iyoyo ndiye mwana wangu mukuru ka. Ndakamudzidzisawo mabasa yangu yandaiita inini. Zvakaoma. Saka ndanzwa zvichinzi makaenda kwasekuru pasi patsemuka, wakakuti endai motore gona renyu muri kuziya pariri. Saka muri kudzokera naro here kundosarenda? Gona racho iroro manje handichaziva, pamwe abi yangu ndiwo akandivigira, handichaziva. Hamucharioni pariri? Handisi kumboriona pariri. Saka mucharegera here izvi zvekuroya izvi? Apa ndinoregera nakuti vana vangu vapera. Vana futi anozondipunza nakuti ndakupedza kudya vana vavo. Alright. Regai timbonzwe kune e, musikana wacho. Naye watete muri kuzvinzwa here zviri kutaurwa namama? Hanzi maifamba mese maizviziva here? Ichokwadi ini mhosva ndanga ndisina nekuti ndanga ndichitoshandisiwawo. Zveshuwa amai vangu ndakaona nekundifarira kwanga vachiita zveshuwa kuti amai vangu zveshuwa vari kundida nemwoyo wese. Ndasingamboziva kuti kundida kwanga kuri kuda kwekuti ini ndifambe nawo usiku. Ndaitungamidzwa ndini pamberi, ndai ndakasvika kugwa kwendorowana neshamhu, gwa rovhurika, topinda tese takawanda, topinda mumo todya nyama, kana tapedza kudya nyama tobuda, ndopiwa futi shamhu yeyo futi ndorowa guwa rovharika. Toenda kumba asi chezondinetsa manje kuti ini ndorara ndakapfeka asi ndazooneka ndisina kupfeka ndikapfeka ndakapfekenura. Ndatadza kuziva kuti zvikureve chii kana kuti zvikumbofamba sei. Nokuda kwaamai vangu, amai vangu vaindifarira zvokuti zveshuwa. Asi mabasa yawo ndoyangu achindifarira. Anga asiri mabasa yakanaka. Saka zvaita saizvozvi izvi zvabuda pachena kuti ndozvazvaiita. E, muchakwanisa kupfuurira mberi here kana kuti makuda kubatsirwa kuti muzviregere? Aiwa iye zvino zvindada kusiya nokuti ndakanzwa sekuru vachitaura kuti inini mhiko dzangu dzakaipa wakangoramba chichingodzokera unofa. Saka ini zvokuti ndife ini handichada nokuda kuti mabasa edu ndanga ndakapiwa ndisingazivi. Alright, ngatitarisei muri kwasekuru pasi patsemuka. Tingati wakakunyeperai here kana kuti wakanyatsa kubudisa zvinhu pachena? Aiwa ndingamboti kunyepa nekuti amai angu usiku haasi kutomborara kubva sekuru vatotanga kwaitira mhiko idzodzo. Saka ndikuzoona kuti ini ndakamachenderera mberi ndinofa. Eh, saka ini handichada mabasa yayo sekuru ngavandibatsire. Alright. Regai ndimbonzwawo kuna baba. Baba, nyaya iri mudariro muri kuinzwa. Pane here zviratidzowo zvamaisangana nazvo pano pamusha e, zvamungataurewo pamusoro pemhuri yenyu? Ya, zviratidzo ndaiwana zviratidzo zvakawanda. Kazhinji ndaiti kana ndakarara mumba nemadzimai angu ndaiti ndikamuka so ndikamutsa umwe wangu anga asingatombopfukunyuka. Anga asingapfukunyuki. Ndoita nenge munhu akafa. Patakazofamba nemhuri tikaenda kwasekuru ndobva vanditi waisirwa duri ipapo ndoraisara rakarara uchiti pane munhu. Zvakawanda zvaiitika panapa asi ndanga singazoti vamwe vangu vanomuka. Alright. Saka ngatichitarisei baba muri semhuri mama wari kupupura e, kuti ndo zvaiitika. Imimi sewanawo e, munokwanisa kuti muregerere amai wenyu. Maregerera amai wenyu mopfuurira mberi muchienda kwasekuru pasi, pasi patsemuka mogadzirisa mumhuri menyu kuti zvinhu zvigadzikane because kana zvinhu zvabuda pachena saizvozvi zvinenge zvatobuda pachena panenge pakuda kuchingogadziriswa sezvo maona mubatsiri anokubatsirai akunongedzerai kuti mai wenyu ndowari kupedza mhuri amuone kuti zvinenge zvakanaka naye amai. Haichokwadi ichocho vakatiregerera nesuwo tinovaregererawo nokuti inini nhasi musha wangu uchaparara nekuda kwaamai. Murume wangu izvo zvandina kana rugare mumba nekuda kwaamai. Saka kana vakwanisa kutiregerera nesuwo tichavaregererawo. Vakakwanisawo kuti havasi kumbotiregerera kana vari kutaura kuti zvingoperera ipapa, aiwa nesuwo hatinete kufamba, ticharamba tichifamba chete. Right mama, mashoko enyu ekupedzisira muri kuda kuti kudii kuwana wenyu? Ah, apa manje handichaloya futi ndiri kusiya. Eh, kana pamwe angati nditakure abi yangu vacho ndisingazive. But ine ndiri kuda sekuru vacho ivavo ngandibatsire kuti zvipere, kuti zvipere ndiwirirane navana vangu. Okay. Aiwa ndinotenda mama, mazviita. So mashoko amunoda kusiirawo kune vanhu vari kukuonai paTV nhasi ndeyekuti kudii? Ah, vese vari kundiona vacho ivavo paTV ngangondifarirawo kuti ngandiregerera andibatsire chete asekuru avo. Kuroya kwangu kwese kupere. Ah, alright mama, maita basa. Ewe. Alright. Right, mhuri yeZimbabwe mainzwa nyaya iri pano. Ndo mhuri yandinayo e, mumhuri mavo hamuna kumira zvakanaka, mune kukakawadzana. Saka so tichatenda takungosiira nyaya kuna sekuru ari kubata basa, kuti basa wacharibata nemazvo sematangira wakariita iwo sekuru pasi patsemuka kwawakaenda ikoko. E, takungonamatira kuti wachabatanidza mhuri iyoyi futi kuti pasawa negakawa, pasawa nekumarana marana nekupondana pondana, nekuda kwekuti panoitika zvinhu zvakadai e, umwe neumwe anenge aine pfungwa yake. Haisi nyore kuti unoita mwana oshaika, e, unoda kupinda basa wobuda zvichikonzerwa naamai vakakubereka. Asi tinoziva kuti kune mweya yedzinza inotigara, kana kuti mweya yekupiwa nevamwe vanhu vasingadi kuona chakanaka mukati meupenyu hwedu. Saka tinotenda sekuru ivavo vari kubata basa. Takutora nyaya inoyi kuisira, ticharamba tichiifolowa tichinzwa kuti waapapi, zvaapapi, gona rakazooneka here. Aiwa, tinotenda, mazvita. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora. Ndochibondora.